Chirape Johannes. Jimmy. I saw sweet Paul. Takamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uyai kudai tigadzirise zviri kunetsa. Yanembo dzako chitupa nemari yedare. Asi pane tsamba iri panapa yabva kuna headman nebudziya. Kune mudziya. Yakanyorwa musi wa3 wedzuno. Yakanyorwa kuti kune vanoremekedzwa sabhuku Turimiko. Ndoerenga. Takagara dare raJohannes Chipare ID number vayaiswa anova mugari wemuvillage munonzi Ngwenya. Anoti akasvika ikoko zivisai kuti mumusha make makauya nhumbi dzemukadzi anova aiwe achigarisira nemunin'ina wake George Chinuke. Wese vari vaviri vakashayika. Kune mutemo wekuti nhumbi dzinoparadzwa. Saka tokumbira kuti mubatsire kutambira nhumbi dzemwana wekwa Aisoswi anova mwana wemuvillage menyu. Batsirai nekunzwisisa kwamakamuita pokutanga. Tinotenda nekunzwisisa wenyu Secretary Alice Jones, Gokwe North. Right. Taura tinzwe nyaya yako iyo maitsamba. Tonyanya noda kuti munhu ataure nyaya yake. Pamusure vampu. Inini ndaive nemun'ina wangu. Saka mun'ina wangu akangobva kumusha uko. Pakangorora mudzimai achigara namai pamba. Nokuti ndanda nemusha wangu iye ndiye akagara. Ainzi mun'ina ainzi George. Ndomva angoenda kutaundi uko. Vachinoita zvezvingoro zviya zvekusunda zvingoro. Wakaita makore anogona kusvika 15 years. Kazvokuti kana kumba yangu kaita matambudziko anga asingauyi. Uku zvirokwekwe kuti asingazivi magariro ake. Saka taingoti kuda achauya hake. Wanga wari mukwekwe. Anga ari ukwekwe. Saka agara ukwekwe kuya. Takagara isu. Ndokuzwa shoko rongu yaroti George wacho wadi. Washayika anga aitonzi anotovigwa aitonzi hana hama. Saka takazodai tikati tiriko. Ndobva takamanya toendako. Atuye kumapurisa kuya akatsikwa nemota. Saka tasvikako mapurisa vakati takangomutorawo tikamuchengera tikatongomira kana hama dzake dzazouya. Ndobva aburitsiwa. Saka pakuenda naye kumusha kunomuviga pane chitakishopu chaigara chavamwe mai. Ndobva tasvika paya tikati nhumbi dzake idzi motoburisa motoingoisa mumota mungoenda nadzo kupi kumusha zvairi hama yenyu. Saka panhumbi dzemutakishopu dzake idzi dzakazoona mune nhumbi dzotaridza kuti ndedzemunhukadzi. Saka wakuchabvunza kuti maine nhumbi dzemunhukadzi skai akambogara neumwe munhukadzi waakambogara naye mukwekwe kare. Tobvunza kuti akazodii munhu wacho skai munhu wacho akatoshayikawo. Akazodii kwai iye akaenda nana Tezvara kutonomuviga. Ndobva adzoka ndokuya ndokugara kuti mukwekwe mupi muya. Isu kumusha hakuna zvatinenge tichiziva. Ndoshoko ratakanowana ririko ukwekwe kuya. Saka ndokubva tanoviga. Taviga ndokuzotanga kutsvaga kuti uzoudza. Saka mudzimai wacho waivewo kupi. Saka foni namba dzandakatanga kuwana ndedzevanonzi sisi vacho. Ndobva ndafonera dziya. Ndobva vati ndaive nemun'ina wangu anga akawanikwa nemunhu ainzi George. Tikati zvino tinokumusha waive mun'ina wangu. Saka zvino mukati membe dzake mune nhumbi dzemunhukadzi. Waive mun'ina wenyu kai ndikati zvinotoita sei kuti tigone kuti tisangane tione zvakaitwa ndakutafurapo nekuti ndini ndatovapo mukoma wake. Svikanzi ndokupai foni namba dzababa ndokufona. Saka ndakabva Gokwe nemudziya uko ndichiita zvekutotsvaka. Zvoishwa ndakatsvaka ndikasvika kwasabhuku Chirumiko. Ndomva vandisitsawo tikati vana vazvikanzi zvinozoitika wauya zvakanaka. Asi mwana uyu patikamuviga taitove nehama dzedu
iwe tozokudana chimboenda ku chimbodzokera tikozokudana. Saka ino ndakadzokera asi ndakadzokera nenyaya yekuti kumusha kwomunhu yandakakuwana asi vati tichazokudana. Saka tagara ndisati ndadanwa kuno ndomva nyaya yachizosvika kwamambo. Svika kune nhumbi dzemunhu akashayika. Svika iwe zvawakaenda wakadzire ndikati vakanga vanditi chimbodzisiya uye timboonana face face. Ndibva ndauya. Svika iwe wakangoenda nadzo makanotaurira muri nekuti zvino mwaka watava mvura yoda kunaya titendere nhumbi kuti dzisunga. Ndikati mambo zvakanaka nonda ndikumbira kuti mundibatsire ndiwane mafambiro. Ndomva vazondinyorera tsamba. Vakati chinda zvawakambokutsvaka ukambokuwana chidi chinda. Ndobva ndasvikawo kwaSabhuku ndokudana vana baba ndokuuyawo. Takati tigozokudana ndamboona nawo nevamwe vanguwo pamusoro penyaya iyi. Ndikati zvino kwandabva uku nemwaka uyu mafambiro awaita vakuti nhumbi dzagare dzakuda kuti dziuya kuno. Saka ndosaka ndauya nadzo vatonditi hadzichatodiwi kuno inda nadzo kumusha kwadzo. Saka ndasvika uko baba vakati handisati ndaungadzana nevamwe kuti tigadzisa taida kuti tatambokutimira tikokudana. Saka ini manje kuti ndishaye kunoende pine nhumbi idzi ndobva ndakazoti ndobvunza kwamambo ndobva ndazodherera kuti ndisvike panapa. Saka kuno ndakazouya kuswera madeko kusvika kuno kumba kumusha ndakabva musi wechipiri. Iyo muzukuru ndikadesozvo mambo wangu ndibvunza tenzi. Nyaya iri panapa ndeyekuda izvezvi zviri kutsanangurwa nemurume chimwe chinoita chokwadi dzimwe dzoita nhema. Chinhu chekutanga chandida kuziisa dare ndechekuti ava vachitora mwana wangu hawana kumbobvira wamboti gogogoya. Takazongo ainzi ani mwana wenyu? ainzi Clara isoswe. Wasina kubvira wamboti gogogoya tikazonzwa kuti mwana akuchisina. Asi inini mwana wamukoma. Saka ndakasimuka sababa ndokubva ndaenda ikoko. Ndakaenda ikoko takaita wekutsvaga mukwambo kuti tikagomuzomuona akagara paservice station. Titonongedzera kuti ndiye mukwambo wenyu akagarako. Ndokubva ndaonana naye. Taona naye ndokukwazisana. Very sorry kuti hautizivi asi isusu tisu wabereki wani waKirara. Chititsanangura kuti zvakafamba sei. Noti Kirara akazvisungirira. Ndiveri kuti hapana chakadini chakaipa. Tikasimuka tikadini tikaenda kumapurisa. Tasvika kumapurisa ndakati ndiratidzei pakasungirirwa pazvisungirira mwana wangu. Ndasvika ipapo ndakaona kuti imba yacho changa chiri chitakishopu chekuti haiti yacho inoda kusvika pane dhoo iri. Ndibva ndatarisa haiti yemwana wangu nehaiti nendendi yewaya yendakaona kuni kumochari. Zvakandipa bvakuri kuti mwana wangu akafa akaita zvekupfugama. Ndikati kumapurisa no, kana imi makatarisa munhu munoti mimi akazvisungirira here mwana wake akarara pamubhedha achichema akaita zvekufugama kusvika adini kusvika afi. Mapurisa wakati isu takatomboita kakwiri asi kana iwo ine kwiri munotora bhodhi imoenda kubulawa for post mortem. Isusu mari takanga tisina. Fair and fine. Ndokubva ndachimuti chamari chitibatsira nemari yekuti tindowige mukadzi wako kumusha. Akati ndinana sekuru wari kubva kuBhohera wari kuya pano ndiwo wachandipa mari. Ndakazongora kuti wanga wasiriwo nana sekuru asi kuti dzanga dziri ng'anga. Wanga waine mandarira mumaoko mune mazvuma. Right. Iwo takangoti pamwe ndiwo ana sekuru wake wakadini wakadira hazvina mhosva. Right. Tazvoenda kundoti takundosunga mbasha dzemwana wedu. Murume wachaitaidza kuti ngechemwana wenyu. Fair and fine. Following day takuya tichikorekete mbasha dziya idzi. Takangondobata blanket ranga rakaiswa pasi pemubhedha. Hanga dzangu ichibva yadonha sekudaro. Makanhuhwa mishonga yanga isingaiti. Ndobva ndakati hapana munhu achatora mbasha pano. Ndokudhonza handa dzangu ndokuibuditsa kunze. Tichibva tachichigara. Right, zvaita sekudaro. Toita sei? Tichibva tadii? Zvakanaka isu apana pingamiri kutora mwana wedu. Uyu murume uyu pakafonwa kumusha. Ndio zvaitika. Vachibva wanzi mai wacho wakabvisa mombe yekuda kuti wabatsire kuti bhodhi uye kuno. Asi pakati pawo takataura kuti mombe yatengeswa. Izvo yatengeswa munhu ari kuya nemari. Akazodzimana adzima foni yake. Tikaita 3 days takamira. Tiriko kuchipa mari ichasvika. Mari haina kuuya. Right.
tikamanya kutsvaka kuti tiwane mari uchita kuri chii titakuri bhodhi yedu tawane bhodhi yedu right. Pakarohwa siswe musikana waina matazayoja murume wacho akanga atoramba kuuya ndobva na pastor wezayoja azvigoni kuti tidini tiende iwo usipo ndokubvunza hamawo dzemunhu dzingaperekedze chii tikati munhu anga asina hama angori ega akadaro muno mukwekwa haana hama tikati zvakanaka pakazobuda munhu wani akati inini handisiri hama yake asi ndiri shamwari ndingangoperekedza ipatauya nevanhu ivavo wari waiwiri tasvika kuno munoziva kamunhu kana hanzi azvisungirira mbatya dzake dzinongoiswa panze anorara panze haapindi mumba pachiwanu chedu taita kudaro magamba akazondochera gomba tautendesa mwana wedu kugomba kati tisati tadzikisa handa dzedu mugomba titaurire mukwambo chakauraya mwana wani wedu kuti akanga abatwa neini handizivi zvikanzi pamusoro yevana baba inini ndanga ndisingashandi mukadzi wangu ndiye aishanda asi zvaishanda ndaiti kana ndaakudawo mari chimukumbira mari akandinyima tonetsana saka zuva iroro ndakazomurowa necheni pamwe ndiyo ndakamurowa pakashata pamwe ndo zvakazoita kuti azviuraye ati zvakadini zvakanaka akatara pachita chewanhu pane munhu wese aripo right tachichigara kure kwenzewe kure kwemeso nzeve dzinonga kuti ukumusha wako hakuna kuchamira zvakadini zvakanaka ndifonera nemwana ari uko kuri kunzi mwana ari kunetsa pamusha pani pevanhu avo tikati aiwa zvane manyoka ndiye anovhura musi wekuti aende kutoireti kwesi inorwadziwa nei ndokungogara yedu right kuti wakafonerana nemwana wake ari kumasvingo ndobva apiwa nhamba ndobva andifonera ndiri muno marusape kutaura chokwadi angamupindura zvakanaka nokuti akanditi andifonera ndinobva kugokwe ndikati handina hama yekugokwe inini ndokubva afona kuti apane mwana akashaya zvakadai ndikati nyaya kuti handiri kuinzwa izvo mukadzi wenyu akashaya makambofamba here kuti munzwa kuti mimi chakauraya chii mukadzi wenyu chii nekuti nhasi uri kutaura kuti aichengeta mbasha hasisipo saka imi huyai mutore mbasha dzenu tikatanyararidzana saka ndokubva wafambidzana kusvikira uyu akazobva kana kwasabhuku haisoswi kwana rugoyuko ndokubva arifeya kwandiri bheki auya ini ndogara paalong inyanga road mane pavillage deepa maresettlement aripa ndokubva auya kwausiku ndikamutambira zvakanaka tikatomurayira nehuku tamutambira zvakanaka ndobva tagara dare ndikamuti ashamani nyaya yako handina chandinogona kutambira kwauri akanga auya nemari inoita $600 handigoni kutora mari pasina wabereki wakabereka wanana mai wakabereka mwana wangu uyezve inini handiziri ndega munhu wekwaisoswi kirata akaigwa nevanhu vakawanda handitambiri chinhu chani chako chidzokera mondorongana kumusha izvo wauya wega uri panapa iwewe hauna hama kana muzukuru kana sahwira kana sabhuku ungadai wauya naye pano ndikakuti tsanangura zvetatanga kutaura panapa pane zvaunozosirira zvinoda kuchine siri pai nozoita kuti masiya pakati zvinouya uri wega endai mumbondorongeke mozoya kana tagarisana ndikamutaura chido chinonzi nhaka haisiri bonde inini pache zvangu ndiri baba zvinhu zvese zvaoneka vana ipfume vana handikwanisi chinhu chemwana ini ndio wanopanana ini changu kungotarisa chete kuti vari kuita zvinhu zviri right here saka dzokera tozokudaidza saka kuenda kwaakaita izvi zvakaitika musi wa13 August mwedzi wapera pasero right apa ndakatogara takatori paruware tondonga tinototi waisosi muri kutodikana kurodhi kune chii kanzi kune munhu abva kugokwe ndokupinda ndokuna ane mikunguru yembasha shamari wauya zvakanaka mukwangu iye nezve handichakubvumiri kuti uye pamba pangu totopedza nyaya tiri pano pasabhuku inini ndakakudza kuti kudini ndakakutambira zvakanaka wani zvendakakutambira zvakanaka pane chiri kunetsa here kuti uye uzotakure mbasha dzisina kusungwa nechii newaridzi wadzo nekuti chiwano chedu chatinoziva kana mwana achinge ashaya sekudaro isu tinotaga mbasha dzemwana wedu tosunga mbasha dzemwana wedu kwete kuti kutakure mbasha uye nani nadzo kana paine chiri kunetsa taura uyu asida kutaura chiri kudini chiri kunetsa tikatora zvakadini zvakanaka zvaaritaura kuti akazofunga zvekuya kuno anonyepa ndini ndakatomuti izvo uine tsamba yabva kwasabhuku ikabva kwamambo iwewe uniwaibheki womira murusape mambo wedu anogara murusape wobva waenda ikoko nekuti wabva kwamambo kaiwo
ava ndiwo achazotaurana wari wega. Ina handigoni kuti ndicommunicate namambo wenyu ari asi wanotaurana wega, ndiwo wakuru vari kumusoreko, ndiwo kuya kwaakaita kuno. Yajeka pane Ngozi ka Ngozi ndowarira kurasirira Ngozi yacho. Saka izvo hatibvumi kuno. Nyaya yako iyo inotofanira kuti iende process yeNgozi. Ini hangu mambo inini hamdina semunhu asina zvachi chakangoitika, semunhu akangoda zvazvangoitika. But wakutaura history yacho kawa mari wakutaura nhoroondo yacho yawakakutaurira kudhara. Ava varikutaura nhoroondo zvakaitika zvakaitika kuti ava vakasvikako vakatoenda naiye munini wangu achiri mupenyu vakatonoviga. Saka inhaso nokuti nyangwe ndizive kuti nemunini wangu vakataura ndokudii handitozivi. Ndo Ngozi ka unoziva kuti nonzi Ngozi here? Unochiziva Ngozi tongoinzwa. Kungoinzwa. Unongoinzwa hauizivi? Ndo Ngozi yamuinayo. Ndo Ngozi yamuinayo yakaitwa nemunin'ina wako, yamunofanira kuti mutoite process yekuona kuti Ngozi itaure kuti inoda kuripwa nei. Izvi zvembatya dzamakauya nadzo isusu hatitambiri kuno. Unodzokera tonyora tsamba kuna mambo wako kuti isusu hatitambiri izvezvo, makapara Ngozi. Mhuri yenyu ikoko yakapara Ngozi kuno. Saka Ngozi inofanira kuti igadzirwe neNgozi kuti iripe. Nekuti pane Ngozi isusu yakangoda pandiri nyaya yekuti zvinhu zvakaitikawo kumafiro akaitikawo hatina chataiziva. Ndo Ngozi ka iyoyo. Unoti vanhu vanotora Ngozi kana pakadero vanoziva here kuti munhu anonge akauraya sei? Handi inozotapukira kune imwe ropa. Kana pakadero hapo inyaya yekuti ndasingaziva hangu, asi kana padero hapo apa pane matare haangotorwa bhozi vakangotora mbatya idzodzo vari kutotora Ngozi yacho ino yachiwanetsa. Ndoti vanhu vangu vanetseke nenhau yekugokwe ndoadvisa kuti torai. Hapana, dzoka nekatundu kako wodzoka nako totanga process yeNgozi yekuti Ngozi igadzirwe kuti isazokupedzei. Iniwo pandakabva kuno pavangu vati vachandidana ndashuwa ndandagara ndakatomira dani wavo, asi mukati medunhu vatinorarama manje ndiwo vakazoti hadziiti kuti mvura zvoinaye hadzike dzakadi. Saka vakadhanya nei izvozvo? Vamwe vakatorongera changamiri, chiremba varipo munogara matombo waenda voenda kuna chiremba kuti tindoone dare kuti Ngozi rotoda kutoonekwa kuti uyu mufi akafa mufiro upi. Pakanaka. Endai nawo kuna chiremba vandoudzoti but akafa nekuurawa. Hatitozivi. Hembe dzemunhu akazvisungirira hamazigovewi. Mai vemutakishop vakangozongourachira pahezi katonzi ndoda kuti takishop yangu ishande, vanhu vangoida mutakishop yangu vane business ndobva vatongoisa mumota. Saka ini ndakahwa kuti ndototsvaka hangu ava vatobvisa mutakishop. Hazigovewi Ngozi Ngozi zvadzinoitwa dzinotovigwa nemufi. munobvunza chiremba wamambo uri panzenda, munobatsirwa vanakomana vari panzara. Mundoti nematare haichanamiri dara remhuri kuseri kwechudara nauna chiremba kendere. Chiremba wabva wataura wakati afirei mwana wako haana kufa zvakanaka. Chiremba bvaandirambira kuti mwana akaita zvekuuraiwa. Saka chiremba wati nhumbi idzodzo zvofanira kuti dzidzokere dziuye nenzira yakanaka yematare, kutanga matare aitwa voendana natezveroini vokuti vazogamuchira nhumbi. Saka nezvavo kuti ungeaa nhumbi chiremba taura kuti kune zvitonetsi nyanya nemwana wakumusha ikoko. Ngozi handi mwana haana akatoda zvekupuhwa chefu mukati memusha mavo nokuti wazonekurwa kuti asungire
Saka ndokera nhumbi dzenyu munotaura kana muchida kutonyora mabharani ari kupi anyore tsamba yekuenda mambo kuti isusu ingozi hatitambiri ngozi semabhanzi. Uyai neprocedure yakudi yekuripira ngozi. Then towadaidza imhuri yangu towadaidza kuti wauye waripirwe ngozi. Not kuti watambire kuti ndiwagezere osara wachishupika. Ini maakugara zvakanaka. Hakuna zvakadaro. Nembudziya. Tawanyorera bhegi mabharani watorere kuti mambo waramba ingozi hatitambiri ngozi semabhanzi chibva wataura kuti hatitambiri ngozi semabhanzi wateedze nzira dzekuripira ngozi then towatambira kuti waripe chii ngozi yavo. Ngawadzoke nembasha dzawo houya negwara rakanaka. Matonzi nedare dai manga mausina kuuya muri mega dai mafamba omiri vairi kana vatatu ngadai ngatohaka mhepo yemuva pane umwe chete wavo uchinzwa zvinoitaura zvino ukafamba uri wega kana akuhaka mhepo yemuva apo achazviteerera hanya ndasingazivi ndomamiriro akakaita asi yacheneswa haana chaanoziya itru asi ngozi ndiye ane ropa. Saka ndingomirira kuti dai tagona kuchenesa ndosaka ndakafa pakuti zvao zvakangoitwawo nemwana akabvaungazvita ndongozi. Manje ngozi inoitwa nemunhu wani asi inoafekta dzinza. Iwewe uri mudzinza saka ichakuafekta one way or the other. Saka endai mundogare pasi kuita kuti muuye muripe ngozi. Ndokudaidzai vanouya muripira chii ngozi. Handiti wodzoka nezvinhu zvako mondorongeka. Okay, tapedza.